Vagari vekomutare zvenyu zvaita madzibaba masango vapindira vauya kuzobatsirawo vane matambudziko akasiyana-siyana angadai ari kuvashungurudza. Tine vamwe vanhu vanoti hatifaniri kubata chipenyu chinooneka, asi madzibaba masango vanoti kwete hazviitike kana ndiripo. Nazvino vauya kuzobatsirana nemi mungadai muri kushungurudzwa nemweya yakaipa, mhepo dzingadai dziri kuteerana nemi. Kune avo vari kuti hatisi kuroorwa kana kuroora, endai munoona madzibaba masango paarea 14 kudanga mvura pahouse number 138. Ndopa vachange vari madzibaba masango munzvimbo yekwamutare. Uyai muonane nemunhu waMwari, matambudziko ari kudai kukushungurudzai apere. Kune vanoda kufona, fonai panamba dzinoti 0773 066 354 kana pane dzimwe dzinoti 0776 581 698 kana dzimwe dzinoti 0776 581 704. Endai munoona munhu waMwari, madzibaba masango zvingadai zviri kukushungurudzai zvipere. Aiwa, musazosare kana kuudzwa ndate. Vadiwa vatariri veSly Media TV, pano tadzokazve naMukoma Forever, avo vane tsanangudzo yavainayo yerunyerukupera rwakazofamba kuti vakomana ava mushure mekunge vaponda mukoma wavo vakazosangana nechimwe chikwata chisingazivikanwi kuti ndechekupi, chikavarova zvakaipisisa kusvika vazosvika kumapurisa. Regai tivanzei vachinyatsotsanangura kuti vakasangana navo sei uye zvakatangira papi. Mukoma Forever. Panakanga ndasika refugee pa Next Farm ndatorara munemwe hu pakasvika motikari yakati ko parise apo nhau dzatanzwa makadii ndobva watoti no munin'ina wacho aripo, mirai mutaure naye. Ndobva ndamba namutswa asi ndakabva pane motikari yasvika saka kuti ndibude zvakanditorera nguva asi ndakabuda. Ndovanzi ko mudhara makadii mune zvakanaka. Vanzi ko zvafamba sei? Ndati so zvikanzi ndikati mudhara handisi kutomboziva kuti papa mupenyu here mukomo bhozi hakuchasvikiki handiti. Ndobva kwatoti mudhara tiri kutobva neko atoshayika mudhara wamuti mukomonya toita sei atoshayika. Saka toita sei? Ndimi hama yacho. Ndikati zviripo totoenda kupolisi. Ndobva kwatoti no mudhara chi pinda motikari. Ndobva ndapinda motikari ndobva yabuda paya inosvika patara, ndobva pasvika imwe motikari. Ndobva ndachinja motikari iya, ndobva ndapinzwa kune imwe motikari. Ndobva ndafamba nemakomana ndofunga taive 6 kumberi nevamwe kumashure, but nhamba yaitadza kuti yanga kuma 13 12. Yanga iri motikari mhando ipi? Mhando iyi neshoko yakanga ndiri handambonyatsoitarisisa kuti yanga iri mhando ipi, asi yanga iri yewhite. Handamboitarisisa nokuti ndiri munhu akanga achingoshiva. Kuti pamwe ipickup kana kuti chii? Yanga iri pickup. Okay. Ndafamba kudaro, ndakafamba ndofunga 5 kilometers here 4-5 kilometers adii. Ndopa yakabva yangoti one aidriver wacho yanga iri twin cab, so ndobva yangotyora, ndobva yangodai muroad, ndobva yangomira, ndobva yangonditi mpama. Anditi mpama kudaro vamwe ndobva wabata zvanzi aiwa musadaro munhu ari kupa information yakanaka. Ndopa takaenderera mberi tifamba nerwendo rwedu. Tasvika kumberi 22 km before Gokwe Bomba. Ndopa yakada kundomira futi kuti nomudhara ngambobatwawo. Ndikanzi aiwa no hatidaro hatiendei. In fact tisati tasvika ipapo pakati apa pandanga ndambopuwa mbama imwe chete. Pakati apa ndakanzi foni yemukoma wako inoita here, mufoni here katinzwa kuti ari papi. Ndopa ndakavapa foni, ndobva vati nhamba dzinonzi mande, ndobva vaita sei, ndobva vatora foni, ndobva yaringa. Achiringa wobva wandidzosera foni zvanzi ndiri kuringa, mudhara taura tinzwa. Ndobva ndataura ndoti nochi ko muri kupi komudhara? Zvanzi no nditori Gokwe. Muri kupi? Ndiri kwamudhara. Ndati ini mudhara nditori musango izvozvo izvi. Saka ndiri panguva yekutaura kuti musango 1 akanga kuda kundibata. Ndati ndobva ndangomuti mira usandidaro ndichitaura nemasai. Ndaedza kuda kuti nditi ndakazovataurira palate kuti aiwa ndikataura kuti ndiri kuuya kuGokwe iko anotiza. Ndoti ndopa ndakapa vakandisiya vana zvavakandiita, ndopa ndakaenda navo.
ndindosvika paya paya ndikati pamapapa munende papa ndakabva ndavasvika vanzi vhura gedhi namberi papanzi pakadzika vatatu chero vanzi namberi gedhi zvinopinda paya paya ndobva ndaona vakomana vacho amene baba vacho vari pasaidi nomwe mukoma mwana wababa munene veipakukuza pamukomana anonzi Simba chidaro ndobva wasvika panovanzi saka vaifungwa kuti mapurisa havana kuziva kuti vanodina kuti vanani ivo mukoma wacho havana kundiona ndanguti avo baba vacho varavo ndichinonoka paya paya padhoo iye akabva adedzera kuti vakomana vari mukati ndo paya paya ndichinoka vachivhura gedhi vakati mapurisa aita sei auya sezvo kwakanga kwaita sei kwatomhanya vamwe vanhu papolisi pagokwe ipapo kuti no vanhu vaya vari panapa ndopa wakapinda mukati vazviruwa vakomana vaya indakabva ndanotiza ndobva ndanogara kupolisi. But musati matiza apa makaona here ropa wakaita chiitiko chakaitika ipapo chachakamira sei? Chiitiko haiwa pairangwa munhu asi kuzvizoona because ndakupinda mumba saka imba yacho ine screen ndinangona kuti vanhu nasingi asi vakomana vakamboda kuwedza kukurirwa nemumwe mukomana anonzi Evans saka ndopa wakaita beef up nevanga vari panze vakutevera mumba muya because vaviri vakatombomurudzwa ndaiona nika 30 centimeters ndichiona zoto rasina kunyazovhurika panekakwede pakuona vanhu ndonyazoona kuti ndopana vanatiza sazviitika izvi mupfungwa dzenyu kuti apa mambobatwa kuno kuprazi nevakomana ava vachimbokudza kuti mudhara nhasi tokupedzerai musangana futi nenyato yekuti vanhu vamusinganzwisisi futi pfungwa dzenyu zvii zvainyatsokuitika mainzwa sei? Yanga itori Hiroshima chaiwo zvandakanyatsoona inini ndakabva ndakajamba dzimba ndichienda handakufamba nerodi ndadaro kana imbwa yendi kukura mumaraini mese murokesheni hapana yendi kukura ndikandogara zvangu kupolisi asi polisi ikasvika ikati chiini ati ndikwanisa kutsanangura ndobva ndangozvigarira panze nazoti ndati garei ndobva ndangoti nopane zvangoitika zii asi handisikunaara ndobva ndangogara. Saka vakomana vakazosvika sei mapurisa makasiya vachishandwa? Mapurisa polisi vakomana ava sekuzonzwa kwangu vakatochinjana nemapurisa achisvika paya paya iwo ndobva wabuda mapurisa achisvika ndopa wakasvika kutora vakomana vakomana kuchipatara. Zvinoita vakomana ava vakangobva pamba ipapo vakatonangisa kuchipatara vakatonangisa vanga vashandwa chezvo hai ipapapo zotaza kuti vakanga varowa. Imi michiitiko ichi makachitorawo sei semunhu anga arwadziswawo nguva yese futi makanzwawo sei? Hai ndakati instant justice yaitoitika iyi kana vatorohwa vatobatwa it's okay because vanga vasasabatike because sovha zvaitongoruma mupurazi vachiuraya vanhu nekuti zvinhu zvavagara vachiita vanhu vakanga vabva kuchera saka pfungwa dzavo hataiziva sevanhu vakanga vakaswera vakadhakwa vachimuswa nadoro nababa wacho nembanje vachimwa saka hai ndakanga ndichitonyatsoziva kuti apa pangu upenyu hapa. Tinokutendai nenguva yamatipa tichidzokorora zvakare kuti nematambudziko ekuchekirwa nemukoma nenzira yakaipa inosiririsa inorwadza aiwa akaonekwa ridza kuno kugokwe area kwatiri pari zvino mazvinzwirawo zvitaurwa naForever uyo akararama mushure mekunge vakomana ava vada kumutema asi vakazoponda mukoma wake. Pari zvino taakusimudzira takananga kugokwe pagokwe center kunova kuna baba vemushakabvu vanova ivo sekuru vevakomana ava vakasunungurwa paamnesty asi vakabuda vakati aiwa regai tinoita zvinorova. Ngativanzwei vachitsanangura nhoroondo yacho. kwazvavateri veSly Media TV zita ndinonzi Daniel Kachera ndina mukoma simba resezvidza wakabata mushini tinokugamuchirai nemufaro zuva ranhasi tiri pagokwe center tichienderera mberi nenyaya yamuri kunzwa iri kutenderera ya baba vakapondwa nevana vavo. Tina baba vemufi tinzwayo nhoroondo yakazoitika nekuti pane runyoro rikuru rwokuti varume ava vavhiringidza kuprazi vakazouya kuno kugokwe center vachida futi kunetsana navo. Ngativanzwei vachitaura nhoroondo yavakasangana navo. Mambamanga seSly Media TV tinotanga kati nematambudziko mukufema makaita uye nhoroondo yakasangana nayo sanganai nevateereri.
ndofunga mukwanisa ngotanga ngopinda nemo muchitsanangura kuti shoko iri rakasvika sei kwamuri uye pakazosvika vakomanawo mafambiro azvakaita zvese. ndakatanga kunzwa mafoni achibva kuhovanhu asi achiti havana chokwadi nazvo kuti Kidini apondwa kuPrazi nevakomana Evans na Elvis. Saka ndanzwa zvinhu zvakadaro ndakatuma mwana wangu Milad nemuzukuru anonzi Tatenda kuti endai kumapurisa mundoripota kuti tine runyekupi hatina chokwadi nazvo. Kuri kunzi vanhu vakabuda kujeri vaya neAmnesty vaponda baba mukuru wavo. Avo vakomana vachibva vaenda. Ini ndakasara ndiri pamba nemwanasikana wangu mumbana anonzi Joy na mwanakomana wangu mukuru anonzi Simbarashi, right? Nevashandi vangu vairi vechidzimai anoshanda kushopu neanoshanda pamba. Takagara tichimirira kunzwa kuti vatatuma kupolisi vadzoka here. Havana kudzoka. Takazovachaira foni zveko maita sei, manonoka chii chiri kumboita, toda kuziva kuti zvii zvakamira sei. Ndopavakapindura vachiti izvozvizvi tiri kutaura naofficer in charge wepastation, tinofunga zvinhu zvaakufamba pane zvaakuitika. Vachipedza kudaro kwakangoita about 5 minutes inini nestate yandanga ndiri ndakangoona vanhu vaakupinda mumba. Saka moyo wangu wakati ita sewasununguka, because the next target yekufa anga aini. Zvaitaurwa ipapo zvaingomirira kuti ndinzi ndipindure. Zvandinenge ndapindura izvozvo ndo zvaizowanisa chikonzero chekuti ndiurayiwe, because baba namai vanga vakanyarara. Uyu mwairaidza kuti ainyepera kusvikirwa ndiye ainge achitaura achida kuedza kuvhunza ini, asi ndakaramba ndiri silent. Aiti iko akatanga kuataka vana baba mai nababa. Akanzi imi munogara kutaurira kuti mudhara uyu akaipa stereki, ndimi makaipa munenge muchinyepa imi, right? Ndokubva abva ipapo. Saka after akwesera mai nababa ndobva akatanga kuchiti eyo kunoku kuri right, eyo muri kuitei? Ngati hapana tigere hedu chete. Kanzi manzwa zvaitika kuPrazi? Ngati kuPrazi kana paine zvaitika ndaitotanga kutaurirwa nababa wako namai hapana. Ini hapana zvandanzwa, handina chandiri kuziva. Saka munoti kudii nazvo? Ndobva ndakati ndingagoti kudii nazvo kana paine chaitika chaitika. Ndichingopedza kudaro ndobva kapinda vanhu. Ini pfungwa yangu ndakangoti mapurisa vatasamona vaya vauya. Then vakavhunza vanhu vauraya munhu kuPrazi ndevapi? Ndobva ndati vanhu vauraya vanhu kuPrazi ndeuyu mukomana uyu neuyu. Ndichingopedza kudaro ndaifunga kuti vanoda kuisa cheni, izvo vaakutotemwa nemabhemba. Mai vacho ndobva vakati muuraya munhu. Ndikanzi kuauraya haisi munhu here? Ndobva varohwa nemupinyi, ndobva vabuda vachimhanya mumba, vachibuda vachimhanya. Ini ndakanga ndakamira kukona. Then Elvis ndobva akasimuka nevakomana 2
nemapemba ivavo umwe akamuisa kuruoko rumwe ruoko aida kuti vabude nakutiza nepageti ndopaakabva hanzi nepemba ruoko urugwa neumwe rugwa ndobva ati kuchede haana kuzokwanisa kubuda ndo vachingopedza kudaro ndopatakazonzwa noise panze manje ndakanzwa saini yecoking yerasho kuti tikati ko mapurisa vakuda kuridza kuti zvaita sei ndopatakabva ndabuda panze ndikaona mupurisa aiti kandapemba basi umwe wevanhu vaya ubva kandapemba basi then in that confusion state pakabva papinda mota maletesa GD6 ichimhanya ichibva yatenderera but kutenderera kwayaitai mune vanhu vaitokwira motikari iyoyo ndobva yabuda nepageti zvokutoti mapurisa vakavhunza kuti ko mota iyi yapinda muno ndeye isikati mota iyi hatitoizivi hapanga pasina motikari pano mota dziri pano ndidzangu chete yangu nemwana wangu vanhu vaya ndobva vaenda ndopakatakazoona kuti mapurisa vasvika vakapinda mukati ikanzi vanhu vafa ndio pane vakatanga kupinda then pakazopinda mukuru wavo ndiye akanyazopinda netochi ndiye akazobuda achiti aiwa vanhu vapenyu tipei mabrangiti titore vanhu vaende kuhospitari tisave life ndobva vanhu vaya vatakurwa vese ndokutondwa navo kuhospitari vakomana ava mutuwa baba vavo vakabva vatiza vachienda semunhu agara ari a100 person kumapurisa pakangonzi mapurisa auya havana kuda kuzombomira mwana wangu ndiye akatozokomuniketa navo achiti ko uri kupi mapurisa asvika ikanzi ndaakubhovha right mudzimai wacho paakarohwa nemupinyi akangobuda achimhanyawo kuti zvokuti akaenda kupi akarara kupi hatina kuziva saka mukufamba kana kumukunzo muri nyerikupi hamuna kana ruzivo kuti vakomana veGD6 vangava vari vanani kana kuti vakabva nepi kuti vazive pamba kuti vazive pamba kune mwana wangu anonzi Scotch anga ari kuprazi anoumwe akambenge atoda kudzingirirwa first ndiye akanzi iwe toda kutiende newondo tiratidza kwaenda vanhu because vanhu vanga vatoziva kuti eyo baba namai nevana vakwira kombi kuenda kugokwe kukagopinda umwe mudhara anonzi Wamahohoma ndiye akati mungaende kugokwe muchisiya mutumbi uri panze uyu chirudzii vakanzi aiwa tiri kuziva zvatiri kuita saka Scotch uyu ndiye akanzi hende undotiradza pamba bani pepangu inini ndokubva Scotch achauya navo anoziva pamba pangu saka iye ndiye akadirekta vanhu avo kusvika pamba ndokuti vasvike pamba saka intention yavo apa vava vakuda kutageta imini inini ndini akandiri target ndichitoda kuurayiwa there was no doubt about it nemhaka yekuti nyakufa uyu neni pese paitika tsika dzechivanhu chii ndinenge ndinaye any problem yaasangana nayo kuprazi anondidaidza baba tasangana nedambudziko pano uyai mutisorovhere ndoenda
kana vachiuya vouya. Ehe. sekuona kwenyu apa vanga vakaurayirwa chii? Nyaya yanga vakaurayirwa apa inoti rebei. Kune mukomana teacher anonzi Kennedy. Ndiye for the past 3 months anga achimuvha from Gokwe to Harare achitora umwe anonzi Godi Mukwekwe naiye Mandebvu, baba vevana vazouraya, vachienda Harare kundorwisa mari, kuti tinoda mari yerent inobva paimba yababa yanga ichigashirwa naNyakufa, marentals. Izvo Nyakufa anga achigashira marentals achindobhadhara chikwereti chePlus kuGokwe Rural District Council changa chamu 1,200 chemarets. Avo voti kwete, haufanirwi kundobhadhara mari iyi. Mari iyi tofanirwa kugovana tese, zvekukanzuro zvozoonekwa kuti tozodii. Ndiwo panga paine dambudziko guru. So apa munhoroondo dzese idzi Mandebvu paakazoti akugovha akazobatwa here mabasa, akabatwa sei kuti achizosei? Mandebvu paakati ndaakubhovha hatina kuzomuona kana mukadzi wake, kana takazongonzwa yava information yekuti Mandebvu nemukadzi wake vaonekwa paEmpress Turnoff vakamirira mari yaidikanwa kuhospitari yemax-ray 120 inonzi yanga yatumirwa naKennedy, uyo teacher munin'ina waNyakufa. Saka vari ipapo ndinofunga vanhu malocals vakabva vaspota, ndo vakazovabata ipapo, ndokuenda navo papolice base inonzi iri paRaji. Saka mukutaura kudai so varipi Mandebvu? Mandebvu uyu kutaura kwatiri kuita pari zvino takagumisira ndichinzwa kuti ari kupolisi, ndikazonzwa zvekuti kuti abva kupolisi akatosvika pano paHighlife achinditi ndaregedzwa nemapurisa, ndanzi hauna mhosva, chienda hako. Zvikatondikadzika, ndikatotaura nefoni naScotch achiti ko zvino zvaaregedzwa, ko imba yangu yaakapisa zvaita sei? Ndikati mashandiro emapurisa mazuva ano anongoti netsei mwanangu, dei uri wagona kuuya kuno tonyatsotaura tiri pamwe pafoni, ndikataura kuti kudii. Nanhasi iye haasati asvikawo kuno, asi Mandebvu akabva pano nezuro, ndakatomuona pano achinditi baba, ini ndaakuenda kuHarare kundogara nemudzimai wangu. Ndikati ko zvino zvawaa kuHarare, ko nyaya iyi? Ndikanzi hai zvavharana zvakadaro, mapurisa havachafe wakandiona. Iyo statement ndakapa kuti ndiwane kubuda chete. Iyo munhu akadiko akambomira sei Mandebvu wake, mararamiro ake akamira sei? Mararamiro ake, history yake inorwadza, because mwana uyu akadzidza kusvika form 6, asi adzidza kusvika form 6 haana basa raakaita kana kuita sei. Aiva kuKariba ndokusangana naMonica, baba mudzimai wake uyu. Asangana naMonica, Monica munhu anga akafirwa nababa namai, vaine imba yavo. Baba wavo anonzi aiva musoja achibva kuMalawi. Saka hama dzacho pavarerwa vakati vana ava zvavakura, ndatitengesei imba yavo tiwane kuvagowanisa mari.
ndobva vanzi uyu 15,000 uyu 15,000. Eyo mukoma waMonica ndokundovakaimba kuchitungwidzana nhasi iriko. Monica ndopavaidanana nauyu ndokudya mari yese Okay. yemba Eh. yenhaka yevasikana. Vapedza kudya mari iyi ndipo pakatanga eyo Kenneth ubhinya hwekuita ma-armed robbery nepfuti. Hey. Vakasungwa ndokuenda 7 years kujeri. Igore ripera. Ehe. Mubaba wevana vakaponda. Aenda 7 years kujeri. Mukadzi akasara achichengetwa nababa papurasi. Kuno. Ehe. Azodzoka ndipo paakatanga nyaya dzekuba ng'ombe mumapurazi, akachiba mombe kuchidoma nekumwe kwesoko, akatongerwa ndofunga kana isiri 18 years jeri nevamwe wacho vaimubetsera, but iye haana kuzondopika, akangopika ndingati 2-3 months. Kennedy uya andambotaura ndokubva andomubvisira bailout kukwekwe. Ndiyo nguva paabvisirwa bailout ndobva angobuda akanzi bailout pending appeal. Kundizive kuti appeal yacho yakazobuda here kujudiciary achinzi ari innocent kana kuti yakangorova yakadaro. Inyaya ndakatotaurira kuti mapurisa vanozviziva. Okay. So yatori atova fugitive. Kana dei maenda kuitwe magoro kuvunza munharaunda kuti munhu akaita sei chigevenga. Saka nezvinhu zviri kuitika izvi semhuri muchatorawo matanho ari zvoratidza kuti hana kugumira ipapo pamwe muchitori target mukufamba mukuronga kuita sei semhuri kuti mudzivirira. Chaakutadza kuti tichironga tanga tiine hwaro hwekuti tironge kuti tidzivirire zvinhu izvi. Now vana ava vabuda kujeri havanga vasina mari, vakananga kwandiri sasekuru. Okay. Ndokuvapa pamba pekurara, ndokufuma ndichivakwidza bhazi kuenda kupurasi. Okay. Izvi zvese zvakapinda munzeve dzevana vanyakufa. Right? Vaenda kupurasi vaponda munhu, vobva vatorana namai vavo nababa vavo vouyazve kwandiri. Apa ndindakavabetsera. Uko kune avo zvakuratidza kuti zvavabva kujeri ndindavatuma kuti endai mundouraya munhu. Sevabva vadzoka kuzotaurira inini, ndo picture yauko. Iniwo kuno ndiri kutoti kuti ndirarame zvandiri zvino vana vanyakufa kusvika kwakaita vanhu vakabva kukwadoma. Otherwise ndede musiri kutaura neni ndede ndakatourayiwa kudhara. Saka manje nepicture yavakagadzira uko makakwanisa here kuenda kunhamo? Kunhamo ndakachairwa foni kuma4 kunzi baba chigadzirira iti akutumira kombi ichibva yanzi yapinda munzira yakuuya zvedu. Inini ndokutoti nevana vangu nevaroora nevamwe hama neshamwari, gadzirai taku mota inogona kusvika 4, 5, 6 tiende uko. Kuma 5 o'clock ndopo ndonzwa kuti kwamuka yowe kukadoma, vana vese vechinyamupamhanga vadzingwa vasi kuda kuonekwa parufu. Pane munhu ari kumhanya nepfumo nebanga ende arova muzukuru anga aida kumuti sekuru musadaro parufu.
saka ndipo pandakabva ndatongogara ndikati ndichaenda kupi. Uyezve mwana wangu musikana mukuru headmistress wekuharare uko ndiye akabva azotaurira vakomana ava kuti mota yamainitumira kundotora baba kana uyo ari kutaura kuti ada kuzovauraya pano ndava chiti ndaidzoke mota iyoyo because hamungatore baba vangu kuzovaurayira pano. Saka mota iyoyo yakadzoserwa patolgate kunzi dzokai. Murombo nemhuro singazivi hapanawo kana mashoko eramunoda kuti vazhinji vakatarira vazive kana mashoko eenzaniso kana mungava mumafamilies angaita mavidios zvakaita seaya advice emunokwanisa kungopawo. Pari zvino handina because handisi kutoziva kuti iye zvino ndine dambudziko rekuti iye zvino ndidai ndiri kucommunicata nevakomana ava vakashayikirwa nababa kana kuti namai, asi iye zvino ndatova inini chipandu kwavari nekunzi ndakagashira ava, but ndiri baba ndaiita sei kana wabva kujeri ndodzinga pamba here. Ende ndichiona muedzo wacho uyu mukomana kuti kumapurisa anokuziva ndijeri boy anoziva maprocedure ese kuti kana zvadai oti ndinoda kutanga kutaurira baba inini ndiahofiseri kwaiuya kwandiri. Nyika iri kutotadza kuona kana vana vacho vari kutotadza kuona kuti chinangwa chavo chava chiri chokupedzisa inini. Okay. Mwana ouraya baba mukuru. Zviri kundineti. Vakomana vekurohwa mumba makasara ropa risingaite. Masofa angu akatoita 3 days achigezwa. Tikatodaidza kakapenda wekuzova repair because amwe acho aitemwa nemabhemba. Asi kuvana uku ndiri kuona kuna Elvis kuti achafamba panyika panapa nemakumbo ake handifungi, asi kuti ari pawheelchair. Eyo umwe uyu Evans kufamba futi handifungi because aida kuedza kusimuka achitaura akatemwa nebhemba kusaidi reshaya iri. Handizivi kuti mazino akuti anawo here mukanwa, handichazivi hangu. Vakatemwa pai, vakatemwa nzvimbo dzakadini? Uyu Elvis akatemwa makumba nemaoko. Uyu akatemwa pasaidi reshaya nemumusoro neumu. Uyu ndiye akatemwa. Handisati ndamboona zvinhu zvakadaro kubva ndichizvarwa. Iye zvino ndachena 76 years handina kusangane nezvakadai. Vana ava vanonzi vanga vari paGogo hospital, asi ndakazonzwa kuti Major Street anonzi akaenda kundovaita remand ikoko. Ndikazonzwa zvekuti kuti vanga vakuchengetwa nemagadhijeri. Ndichizogumisira ndonzwa kunzi vanenge vachinjirwa kuhwahwa here kana kuti kuhospitari yekuGweru. Saka zvinhu zvekunzwa hauzozivi kuti chokwadi ndechipi. Tinonzwa kuti vakomana vachawana zuva ravo vachasvikawo kumatare vakatarisana nenyaya yavakaita yekuponda mwana wenyu. Muchakwanisa here kuenda kudare?
hongu ndinokwanisa kuenda kudare, handina chikonzero chekurega kuenda kudare iroro. Chindoteerera kana ndiri kunzi ndiri witness, handigoni kuwitnessa zvakaitika kupraza ndingakaa ndisiko, asi kana kunzi ndiri witness yezvakaitika pamba pangu, izvo ndinenge ndinokwanisa. tinotenda muramba zvinoti nematambudziko nezvakaitika izvi, asi tinovamba nekutenda kuti vakatarira vachauyawo neunyanzvi hwavo vona kuti vanokubatsira sei nenyaya iyi yamamuchitaura iyi yemandebvu angopinda chibuda kunzi nyika izvi achaita justice. Asi ndinoda kubva ndangotaura kwamuri mugare makazviziva. Ndinoda kuti nyika yese izive, venyika, murume abudiswa nemapurisa uyu Kenneth, handifungi kuti gore rino rinopera tinenge kuchavigwa kana 4-5 verudzi rwedu, zvimwe zveneni futi nemunhu iyeyo. Ndati nyika yese igare yakaziva. Ndatenda. Kuona kwenyu mandebvu uyu kubuda kwanoita nekuti takambonyatsamira sei, asi pane kwanobata. Mukomana uyu haazi ega, iyozvi tingapedu mapurisa mhosva, haisi mhosva yemapurisa. Mukomana uyu ane dumwa raainaro rekuti kana chiruda kuitika paari anorota anoita sei. Iyozvi musuno waabuda akuenda ari muofisi mangu akati, baba ndauda kubuda, baba iyo pane zviruda kuitika, ndiruda kuona something, pane zviruda kutoitika, right. Achingopedza kudaro pakabva papinda foni yaScotch achiti ndandiri kurongedza mbatya dzangu kuprazi kuti ndiende, asi ndachairwa foni namai Sivu, mai mukadzi wanyakufa, ati usanetsekane, mirapo, ndiri kuuyako mangwana kuprazi. Saka paakangopedza foni iyoyo ndakabva ndaziva kuti ndo dumwa riya rinogara kutaurwa. Izvo anga achitonzwa foni iri kuda kuuya kuti pane zviri kuda kuitika, ndokubva atonzwa kuti vanhu vari kubva uko kuuya kuprazi. Saka akatoona kuti naiye kuuya kwavanhu ava kuprazi anenge ava mudenja. Saka zvimwe zvacho mapurisa otherwise havana mhosva, zvaakaromba ndo zviri kunetsa, zviri paari. Saka semhuri muchiona dambudziko iri, hamuna kwamukambofungawo kuti zvigadzirise izvi, because angatopedza mhuri yese. Pazvanga zviri kumboitika, takambofamba tikaenda kwatakasvika, takataurirwa neurombwa uhu ndine vakoma vacho nevanin'ina, asi havana kuratidza kuita hanya nazvo. Zvinoidisa baba, ndinoguma ndopererwa kana vari kuafektwa nazvo vachinge vasina basa nazvo, vachiita songe kuti tiri maKristu, this and that. Ndozongoguma ndoti mufudzi wemwombe woteera mumashure.